zvinhu zviya zvakuda kutanga manje iko zvinezvi ndakada kutaurirai situation iripo muZimbabwe ndakuona yakuitika ka vakomana vakagara avairwa strategy dzavo iri timu richiisana pamapositions but iko zvinhu zviri kuona kunge mukomana ada kutry kuda kunodira zvinhu zvaya zvaijecha kana kuti kunozvidhakwisa nekuti nezuro akangomukira akaingoisa message vanhu vakarara vakadundukirwa kana kuti amene kuti riski riri kuda kurarisana neboots here politics dzemuZimbabwe zvadziri uko timu yeZANU-PF yagara iri kutotaura kuti ivo naNcube vari amene zvemaGNU zvavaroda kuitisana ikoko and because Ncube weshman Ncube ndiye akasara ari kuCitizen Coalition for Change yakasiyiwa naChamisa but panapa Chamisa wacho ari kubudikira nyora kuti convivial greeting fellow citizens, tomorrow I'm going to release a special statement on the resolution of the 2023 August general elections. Watch the space. God bless you. Hashtag for everyone. Hashtag God is in it. And this is kuti maZimbabweans mune makuda kuti muchirwa strategy ipi manje 44th summit iri kutogadzirirwa kuda kuitwa maroads ari kutorwa kuti 44th summit iitwe chikonzero chinoda kuitirwa futi 44th summit ika SADC chairmanship inoda kupuwa president Emmerson Mnangagwa. This guy akutoya kuti right ndiri kutoya nespecial statement zvinhu izvozvo zviri kutoitika nhasi ende handisi kukunyeperai muchaona kuti nhasi richava day rakareba richareba day iroro ende amen kuti ana Ncube vachaita sei vari kugadzira GNU 44 summit ida kuitwa cause vaiti mukomana pamwe hana plan rekedza timboona kuti pastatement rake raada kupa iroro way forward yake ndeipi plan B yacho ndeipi since vanhu vaita hana plan but iko zvinezvi ndiri kuona kunge plan yagadzirirwa ndiri kutaurirai watch the space ini maziro andozviita zvinhu zvikana zvakutotanga kudai so hakudyiwa rinopisa.